gaichi chinokukuwadza. Ndakati handidi kuita mota yekuti kana aita breakdown utanga kukwereta vanhu. Aiwa, ndeyangu kaisi yawo. Kune munhu wekuti kuma mashokisi emotokari yangu baba ndipiwe mari kongotora zvaunokwanisa. Wabhozi kwandiri iluxury yauda kufixa harisi rufu. Saka takunyima tinenge tawera sokuti pamwe dzinodhonza musha tikakunyima. Pane kumwe kubatsirwa kwaunoitwa nevanhu nekukunyima zvinhu zvavo. Kubatsirwa. Ende vamwe wacho vanotonzwa Mwari saka vachiramba. Why boss kune munhu anoshanda nepressure kuti aimprove. Kumwe kutodiwa chaiko itori danger ndozvinokudonhedzera pasi. Pamwe pacho une group revanhu vanoremekedza zvisina basa. Ndakamboita grade 3 nani group 5. Group 5 ndiri group leader. Uri leader kudaro unoramba uri group 5. Uri mukuru zvokufoira. But pa group iro unokonzi chef ara. Ani muri ku 5 iko. So sometimes you never surrounded nevanhu vane pattern thinking system iri low. Vanoremekedza zvisina basa. Saka unokotobhigwa uri shasha. But ukatarisa future yemhuri yako nezvimwe zvinhu zveupenyu hauna zvauri kuita. Unozava social media life inopa vanhu pressure unnecessary. Munhu akatorwa foto ari pazimota haazonyora kuti haisi yangu. Ingoziva kuti atorwa foto pamota kuti ndeyani itori nyaya hombe. Imwe pressure yaunoita haisi necessary. Zvimwe zvikwereti zvinopinda vanhu hazvisi necessary. Hembe inosvika pakusakara uchiibhadhara chete. Hembe yakaisikire yekudhara takakura isu maticha aitora hembe kwanaitikazi zvikwereti nekudii. Unozoti life yakararamwa vanhu vachikwereta kwaitikazi sheti. There must come a time yekuti izvo hazvisi paclass zvinhu zvingakweretwa izvo. Kana ndisina handina ngandishande nepake level yandokwanisa. Zvisiri necessary. Mwari ngaatipe anointing zodzo rekuti mind yedu must be renewed by the word. Naman kwawauya ndokune healing yako. But healing yako involve iwewe enda unofanira kugoma instructions. Koma dingo nditi right now receive your healing. Mwari unozviita. But kune dzimwe nyaya dzanoda kuti wo participate. Zvimwe zvinhu zviitika. Promised land. Mukasarima munofanira nzara makasvika. Why promised land haisi fruit iland. So land kuti ubenefite zviri mairi ndonge warima wadyara. Zvekuti tasvika haisi guarantee yekuti zvaita. Pane zvinoitwa nyangwe masvika kuti usangane neropafadzo yenzvimbo. Sure my time is done. But what's the main reason? Uri muchechi. What's the main reason wakarorwa? You know sometimes they're a bit funny because I preach in my streets. Street up to church, so understanding everyone very low. You give them a stories to understand what you explain. The other pani mwe ngwa kuna face to. Kuti nosati kune munhu anogona kurorwa nokuti anotsvaga munhu anomuchengeta kwete kudanana naye. So kune munhu ari serious nemba yake but asi romantic kana. Kumbata say imkwana ipita say he love me. Yo muda munhu anokuchengeta che. Wasitete ndo zvawakakudza kuti mwanangu anochengeta munhu. Kwete ane rudo anochengeta. So wakatoya kuti ndatochengeta. So you miss a lot. Jirimo package marriage. Not wakada munhu anokuita sei anokuchengeta. Amen. Have the right reason, even understanding. Yekuti kwawakauya kunoitwe kuti zvakati zvibatike ndinoita sei. Because you are already in the right place. Watouya kuSamaria, but chiudzwa kuti unofanirwa kuitei, you are involved. So having a wrong reason, chinyanya. Ndakuchena kuti ningandoone. Urikufira vanhu nanhasi. So kana vakuona zvozodii. Vorwadziwa. Shoko raMwari rinoti we are blessed to become a blessing. Sati Mungu atinokuloka blessing yako kutogara wapromisa kuti zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumu. Where is the blessing apa? Tiropa fako kuti tiine tiropa fako. Toda
reason kana isiriyo inofadza Mwari is genuine, you are wasting time. Amen. Dzimwe nyaya dzisina necessary. Imwe pressure ine vanhu mulife haisi necessary. You must know the right thing. You must do the right thing. Amen. Sometimes Mwari vakakupindura kare, but iwewe wacho nyangwe uri munzvimbo iyoyo une mafungiro nemaitiro anodisturba kuti chacho chiflowe. Ndataura pane imwe nzvimbo achitami yakwana naye mukakodzwa ndikati munoziva here kuti zvinoita kune counseling dzataita so kana umwe amai murume wangu amudana nemumwe munhu ndadiscover kuti mumba mavo rudo rurimo rurikuenda panze, but murume wacho atone love. Vakatobvuma kuti arikutodanana nemumwe munhu, kuda zvekudanana anozvigona murume wangu, but arikuzviita nemumwe munhu. Saka nyaya yako iri easy pakuti munhu ndotoziva kuti anaro aringoendesa panze kuti tikarikonesa robvoka mukati. Chatakuda kuandastenda kuti iwe uchisha unoita chinodenda rudo rwacho turuye kwauri. Kana kuine zuva ndikabata mira rino reflecta uko. Amen. Ndikapindurudza mira ari reflect but azvinoti zuva hakuna. Amen. Kureva kuti there is something chinoda kutrigwa kuti chinhu chitene chiuye kuno. Bosi kwaari kuenda uko munhu anenge iwewe. Saka matongofanana pazvese, mune kufunga masiyana pakuita. Unless uri mweya wetsvina. Nokuti pamwe pacho hausi mweya wetsvina. Kune chinoita kuti reflection iregere kuitika. Chitori available kudhara. Munoziva kuti pasi rese the whole world tinoshare zuva one sun zuva iwana kuna tu. But izvezvi kune imwe nyika hakuna. Vakatorara. Hazvinoti waitirwa utsinye. Eti painoroteta kune kwainofuratira yotarisa nezuva nerimwe side. Kureva kuti nyasha idzodzo rudo rwacho mumba runenge rurimo, but unonge udaro une hunhu ruri kutenderera so rukufuratira rudo. Saka runoreflecta kune imwe nzvimbo. Dai yokunza hana warudanana naye taiti problem hana rudo. Anarwo. Zvatoonekwa nemudzimai wacho kuti ane munhu waanotodana kutoda kwete kuti anodiwa panze anotodanana anaro rudo. Why? Nokuti kure kwaari kuenda achisupplya urachinji uri kuda mumarriage rudo, saka rudo runogara. Chaakudiwa iknowledge necharacter inochannel that love towards you. So Mwari wacho unamata mumwe chete ari kuitira vamwe vachanga havasi kuitirwa. Nyaya ndeyekuda kuziva kuti ndoitei zvinoita kuti Mwari aitewo neni. Know what to do. You have the right reason. Chikonzero. Say. Wakauya kuchechi. Chechi vanhu vacho vakabatana ende panhamo so zvizoita zvakanaka. Shonga inge nhamo chete. Nhamo kutomudza kuti dai wapinda chechi bosi kuchazofiwa. Hazvina kuipa kubatirana panhamo, but ndo reason ringatokuti ugeze kuti chechi iyi kuti ndikazoita problem. Kuti focus yako iproblem kwete rugare. Saka panotichwa zvekuti uve nerugare hauko wakamira pachafiwa. Bosi inochemana. Vanobatirana panhamo. Saka vabatirane parugare. Wasara munzwa munhu akapatirisa kuti tiri kunyika uko taifara. Inoita sekunge kuchechi hakubvumirwa kufara. Kuti akatoziva zvotama kuno. Taifara panzvimbo. Why? Nokuti ndo rakakaudzwa kuti munyika kune mafaro ekunyika. Sure, mafaro ekunyika ariko kwaJehovha kunotonzi rejoice. Oh, I say rejoice. Unofanira kuti wokuti nemufaro muimba yaMwari. Zvinobvumirwa kufara tichinamata Mwari. Kunamata haisi punishment. Tateti kutambudzika so tichiomerwa so tichitasanwa kunyika vachifara titakatsamwa kunoko. Abva ikoko atendeuka tokata maiki. Takambofara isu wedu saka maakutsamwa. Vafundisi vakudhibisa. Mareasons asiriwo akaudzwa vanhu vauya kuzonamata. Tiri kunamata Mwari unogona kuunza mufaro muupenyu hwedu. Asi pane zvatinofanirwa kuziva uye nekuita kuti zvinhu izvozvo zviitike. Ndokumbira tisumuke tinamata.